Good morning, people of this nation. So, early in the morning. You can prepare your own food na go. Valingoita kuti pamacancel kuti mba nezuro manheru vana Washington ndovakabika inini ndakagara, so ndikati okay, I will prepare zvemangwana makuseni. So I prepare my potatoes aya. They want to say a trip. Then we've got pork. Then soup yangu iyi ndaiboisa pork ndikaisa paside up. Chazogadzira soup yangu ndimagadzira ndoda kuita. Saka mapotso agogo mazhinji vakasvika kamashaya mhendo kuti akadisappear kupi, so tati aiwa you can use this one. Saka ndochati kushasa this team but nangu paboita his favorite but ndoitofanirwa nana Washi ndovaka asekarire kuti zvekureba zviya ndozvifanira kuti zviwakupisa. Saka madomasi edu ndaana but madomasi haasi kuzokwana kuona ezoona kuti chiri kuitika ndamboishandura. Saka chitini chedu chiri kutoshanda kwasara vanekere. Saka touya kuno nechinyama chadokupiswa chakuda kuti ndichipa kutocho danchi underestimate. So we are using one plate mamwacho magasi stove todayo idzi chatakanga dziboili size kuti zvinokudza ndikira chaizvo. Saka dzipisi takadzitenga tinzi 1000 kwacha. Anoti kumayusa yange iri mari but idzozi ndodziboilisa toya kine ozipundi kutya manje yekera ndotobvisa nebanga ndobvisa ndisaka tinontsvage chokuisi haina unachaita right unaita ndibvisiro zvidungona tupei chinhu chakanaka asichini chimwe chacho chakada chinhu chiri ichi chakutsvage achesidi chenjecho moto hauna mafuta moto hauna mafuta utauti mafuta achiruki ineniko yakatasa pasi tase mafuta sei tashandisa vangarimo iyo imwe yacho ipindure futi imwe yacho yasi anokwana ndakubika tuzi andonzi aiwo supu yekubika mari muibisa muraisi ndakubika tuzi unoikodza nemaya kubika zvapaonapo so guys, good people, ndo nyama yangu zvabuda yakaitai. Saka tangani nyama sokoisa yakadai tozoisa samwe painenge ichazosvava then ndozopinda apa apera ndakupesera neraisi ndicharisa patomwa nyika raisi ndorisa imomo supu ndoisa mutoto izvi kaisukunza kandozvitwa papo izvi zvapa stand by izvi gogo vakatana ndiri mukicheni pidai mega saka ndozvapinda zvezvi achindona kugadzira tea ndiyo anongana yako. So this is it, my wages zangu nditapedza my wages pese lasvava kusvika lakwana muchipoto ichi. Imagine kanyama kangu ako kandafraya mvura tabudisa mupoko ndokugadzira supu. So apa pamukona apa toda kuti bhinzi dzangu dzimboti ibve mapoti nemakerotsi
azonyatso gona kupinda musupu. Saka ngomabhoilisa mbichana. Ndamabhoilisa ndogadzira ndofukara fry kira yangu. Ndikapedza kugadzira supu, rice ndiri kupesera. Cooking oil yangu yandashandisa iyo yangosara. Chigubhu chandashandisa ndeichi chitikitiki ichi chinenge ndo 750. Ndashandisa pakufry everything. So ndokutsvaga pekuti ndibvise ndiise ndisiye mafuta mashoma then ipoto ndoendoisira rice. Machocolates yayanetsa painternet ayo vanhu mazviona yagogo lichitukwa gapauya hanzi augari pasi sei mbawe vanhu nevanhu avo ndikati saka matondiona vhidhiyo rese mukaona ndakamira zvikanzi sei wagovera vanhu machocolate 1 waifanira kuva pabox. Ndikati aiwazvo ndaifanira kutozvigura pashi oswiti ndikati ofukamira mamboona kuti aryiwa sei maswiti wayo ko apa handizuro takazosvika machips ati machi akandisa kwani zvangonzi munhu wese akamatora ingoti ndisisi ndandisipo andakasvika chilanji ichi guys chakapera ichi hatombozoti machocolate ese akazoita nepi guys for the people. Takasvika wakandisa kwani machocolate ese akai people apa ushare again. Ndichavhundira ese nyama iyi nditoichekecheka washindira naona bhonzo iyo mukuzanaona chibhonzo icho into zvamunyefu nemachips maviri ndakugadzira yatova lunch box ndatoichinja ndakutoisira matomatoes. So this is me cooking nezuro guys for the people. Vana vashi ndo vakati vada kubika vane stew yake aida washaida beefi ndo yakabika ndo yatakadla iyoyo. Ichi ndo chiufu chedu ichi chatakatenga guys. Vanhu kunokwanyoiti knock out maize flour tigoita naro ndichiti haisi flour saka apa asi manheru kana tikadzoka ava ndo vanobika ndabikawo makusenseni ano ivo vanogona kuzobika manheru vanofarira zvokubika zvavo boys vacho saka we are cool. Saka nawo regari gokuradzai takubika indabva unongopfeka bhutsu. So guys, for the people all over when I'm cooking in kitchen, you say no guys. And any kind of big guys announcement kana kumusha kana kupi and you big and one kitchen. Na kuti why and you kuudzirwa nzi beside and chombo ndichondiboisa saka nini ndinofanira kubika ndindega mukitchen andivamwe vanhu ndo mutemo wangu iwoyo handitombodi zvokubika nemumwe munhu mukitchen. Ndinototanga ndaita announcement huru kwazvo wozi mumwe nemumwe anenge ane recipe yake. Ini zvozondikotozola amozviona manje because ndinoitozivawo recipe dzangu ndega kutasa maroiko saka ndinoonenoita so ndatakapisa onion yangu tuya tinkitwabhoira gupu tikazvinga zvakarozvo zvatiderera nekuti washu nerecipe yake mukuru nerecipe yake dhai nerecipe yake mama nerecipe yavo. Saka inini personally kurecipe kana ukaona munhu achitokudza kuti ndoda kubika ndega mukicheni handidi kana vanhu vatonditi bikai ininiya ndaisingadi zvokuudzirwa ndoda kubika ndoga ndichizvigadzirisa marecipe mamwe achona anenge ari manyowani ndoda kuita mistake ndichimagadzirisa ndega mukicheni imomo handidi zvokuekera ndocheka ndega futi handidi kubatsirwa kucheka ndikucheka zvinhu ndinocheka ndega. Right. So let's leave this like this.
ndingochiyekera chitandika ndakarabisa kusinga nhasi ini ndinongosvika zvimapleti zvamwari ndobva ndauya panapa ndogozvikana ndapedza ndosuka yandiwekera uya kuno ndotsvaka pane imwe inonzi time inotanga na tia ndoifinalizing ngaita ndaona kuti ndinoiwane kuti ndiione black paper nditurmeric and blue angoisa mutsviko zvikuitira right saka apa zvandinozoita guys, I want to show you yese kana mwana tichi vese vandozvemazvoikoro izvi. I've got this one and remember na chii yakatooma asenge yakatofana kufika kunapa yandidzosera yakaoma toshandisa this one yakavhurika ndodzosera iyo kanaka but kuti ichinaka manje da kuradzai zvandinoita. So for this one inotoradza kuti chiri one inondoivhura sei kuti tivhura sei muka zvandinoita manje handiti ichakadai ndo zvandopa ndofanira kuisa right shoma kudai sekunde ndibvisa ndichito evhirisi zvarima minzi zviminde isa asayasikuizvito zvazvo ndichaiona zvainoita supu yangu. Saka ndinoda kuti masipaisi iwaya handiti aibvi touya kunouya takuisa this one chakanaka inogandise shoma zvakafuta kuvava sashoma shoma touya pandodai shoma. Inini ndiwo recipe yangu vamwe vanoitawo zvavanoita that inini handidii sipaisi nosara iri mbishi kana vanhu vachitodawo masipaisi then ndidii uya ndodaiwo so ndotora dziya nditi uya ndoisa this madomasi ndezvimapesera kana ndakanga ndaona kuti yekera yangu yaita uya gogo watishandisa izvi because masikunawo izvi mazhinji hapana vasikumaona zvaona zvakanoita ika kauka saka patinozomarya paya inini ndeisingachahokuti mudungu mangu muya munondinetsa isa matomatoes chombo masiya ndita tomatoes ndatotifarira chibvumo chavachitea tobika zvakanaka saka tirongedze maspice sausage rice ndo rinobvara sara anoziziva namukudzeni kuti ndoita sei. Kazhinji kachoni kana ndayakundoibva ndinozoisa zvishoma izvi I don't know why ndadzidzira tiri kumonashi hachazoti ndiye ndakatidzidzisa kuisa chisosi chitomato sauce mukati meikira kopesa wesa mbijana zvoita flavorish mino zvakanoizoita so I don't know kuti marecipe amunobaita kwenyu but inini ndizvo ndozongoita so atishambire chimboona chandivi aitoni yake atizobiti iche unofana kuibva kuti kwerekwetetete muchachiona zvinhu zvavo because wakaona pana panofarira navo washington vanofarira inofarira mazisu saka iyi kana yazokora tozowedzera nethis one kuti nyatsoita thick